Makoma ari kumashure kwangu aya abva andifungisa kwa Mutare. Hey, I miss Mutare. Vekwa Mutare tiri kuyako. Hey, pamwe tichatongoti gogogo ikude Karanganda TV kuti hai waka toda kumbouya kotasuwa makomo. Se ari kumashure kwangu aya. Makamboenda kwa Mutare ere? Kwa Mutare ndakamboenda zvangu. Amusati? Saka tinofana kuita sei? Munogona ngoti tiende tese. Tinoenda. Pakanaka chose. Tinokukwazisa iye muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Tadzoka zvakare nenhau iyi andofunga takakuudzai nhau ya sekuru vainzi vane ruoko rwemunhu muhozi. Naizvozvo ndiyo nhau yatadzoka kuti tichiitedza kakuti kwayakabva kwacho ndeyechokwadi here kana kuti haisi yechokwadi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela mweli yeZimbabwe. Sehlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo njalo. Siqhubekela phambili ngendaba ekakhulu esake sakhuluma laye. Kuthiwa ulesandla somuntu asigcinile endlini yakhe. Ndio nawe yatoda kukupa izora nhasi tinzwe kuti vacho vari kunzi ndo vakataura vanoti kudii, ko sabhuku vacho vanoti kudii, ko vamwe vese vavakidzani vanoti kudii nenhau iyoyo. Iliqiniso mweli yeZimbabwe. Sifuna ukulinikeza namhlanje uhlelo sikhuluma lalo othiwa yena nguye owagcona icala kukhulu ukuthi hayi wena ngolesandla somufi. Sifuna ukulinikeza indaba yangikhona ngokuhamba njalo. Elami igama nginguThadiwa Nashekhuthama uMandlovu wenu ospecial. Sengikwazise muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Inenonzi tauresa umana. Nhau yakaitika ndeyekuti inhau yakatenderera. Ichitaurika nenhau yababa tamwanzifundisa ndakwanisa. Saka nhau ine ndakazonzi ndini ndakaitsanangura. Ndaendeswa kwamambo. Inini handina kudara nomweyo wekuti ndakabvuma kuzvita nhau iyi nokuti wainda kundivhundutsira. Nhau iyi inhau yakaita kutenderera. Ini zvangu panhau iyi hana kutsanangura, hana kutaura kana kuti nditi ndakananga iwo. Inhau yakatenderera asi kuti nini ndakangozongoiswa mudare semunhu asina mumiririri. Ndakangodereka ndikati ndichangamire kanhau imuti bome zvenyu handiizive. Saka sangamira wakanditi mimi mhosva ndeyenyu mofanira kunge muchibhadhara asi kuti varidzwe nhau. Mwana wacho aizenga taura nomwana wangu achiti isisu nhau iyi takaona kuti inhau yopahukama. Saka takangonyarawo bva tangosiyanawo nazvo. Ini bva ndangonyarawo handazokwanisa kuendawo kumba kwavo kuti ndinotaurawo navo. Asi ari mwana wavo ndomashoko akapa kune mwana wangu. Saka ini nhau shokwadi haini nangu. Inhau yakangondira kuti munhu asina mubatsiri. Ndakangororerwa sonyaya yokuti handina mubatsiri asi kuti ndakangoti hapana zvokuzviita asi inhau yakatendera kwete kuti nini ndakataura kuti ndiwaone ndo zvawanazvo ini kwete. Asi saka idzoi nhema kana kuti ichokwadi? Imbori nhau yei. Nhau iri kunzi yakatsanangura ichinzi wakaprofita kunzi Vane wakashandisa munun'una wavo. Kumushandisa chirudzii? Zvainzi kudimba kwakaita Ruoko.
ndozvavanoziva, asi kuti ini kwandiri kuna handina kunge ndakatotaura ndichiti ndozvandakaona. Asi nhau nyange zvazvo musina kuitaura, yakabva kumaprofita, yakabva kun'anga, yakabva kupi kwayakatenga? Kumaprofita ekwawo anonamata nawo. Ndokwa yakabva nyaya iyi. Saka imimi yakakubatiraiwo papi? Inoudza ingotaurika muvanhu vaifamba achitaura nomabhoro vainamata ikoko. Saka ini ndakangonzi imimi ndiri vakazotaura. Asi vari kurerwa nheme vakatozviitawo? Handizivi. Chokwadi chacho tinochiona sei somunhu zvake akagara pamba pake. Hatina chokwadi nazvo. Zvoti munokwanisa kuvachenesa kana kusavachenesa? Tinogona kukwanisa nokuti munhu ungapomere munhu here usina mwa kuti ndozvaita. Azviite. Saka apa zvichireva kuti pane zvavakatoita kuti vazopomerwa. Handizivi kuti zvakazofambawo sei ipapo. Ndinonzi Bernadette Nyamawa. Ndofunga musi wa 22 December bhoro rakanga rakafaira. Saka ini ndini ndainyora mari dzepabhoro dzinenge dzabvisa vanhu. Saka zvaifamba zvichitaurwa kuti inini ndakatodya mari yacho paChristmas. Saka ndakaona kuti inini kuti ndichenwe zita rangu ndikaindidaidze ava wanga warisa homwe vaichengeta mari uye anonzi Taurai Charumani abva panono. Saka ndawashedza wakasvika sabhuku wasipo. Saka ndopo wakatanga kutaura kuti kwamapiki uku kwaitiwa zambara. Saka zambara riri kunzi fungisai takwanisa. Awanikwa aneji ari kushandisa munin'ina wake ndiye akadimbura munin'ina wake Ruoko. Ngati nyaya iyi mainzwa kunani nokuti inini handina mati, imi munonamatira kususwa. Wakati ndainzwa nemuroro wangu mai oni ndo vanonamata kuchechi kwanga kwabva nyaya dzipi idzodzo. Saka ininiwo tiri pamba ipapo ndakazobvunza next door wangu ndikati imimi zvamunoenda kuchechi uku inini handina mati. Iyi nyaya iri kutova makamboinzwawo here? Saka next door wangu ndiye akabva asimuka vaenda kuya kune mwana wafungisa itakwanisa. Ndobva amuudza kuti ndo nyaya yandanzwa kupi uku. Saka mwana wafungisa itakwanisa ndobva yabva andibvunza ndikati inini manzuro yandaita ndiye asi ndawabvunza kuti makainzwa kupi nokuti ina handina mati. Iwo ndo anonamata apostori nekwayabva kune munhu auya naye anotonamata chechipi iyo. Saka zvadaro ini ndakazoshedziwa ndiri ndega ndobva ndabvunzwa kuti ko nyaya iyi makainzwa kupi. Ndikati inyaya iri kungofamba ichiita sei itaura noda kuti ava ndaamwene wangu. Saka zvadaro ndakazoona ungana funga isaitakwanisa nemhuri yake tatoitiswa dare kwasabhuku karonga. Saka ndo pakazonzi washedze wadi wauye. Ava ndo Taura ibva ashedzwa bva auya akati inini handigone kunanga munhu. Inini pahukama asi nyaya wakainzwa neni. Ndobva ndati inini munogoti manzwa nyaya nei inini ndinda kushedza ndichida kuodita mari kuti ndikupei. Saka wakazoti ndinokupai mbudzi yangu ine zamu. Zvakanzi nafungisa inini nayo mainini mandibvira kure nenyaya dzenyu dzipi idzodzo. Inini nyaya ndautaendesa kwa mambo. Takaenda kupolisi. Polisi yakati iye wacho ari kunzi akadimburwa Ruoko nemushonga. Rakadimburwa nei? Zvakanzi rakadimburwa nemushini wenyama. Zvakachidze nepolisi aiwa imimi chiendai motaurira pahukama. Shuwa takaenda kwa mambo, tasvika kwa mambo ndobva ndatsanangura sokudaro. Bva wadaidzwa kwa mambo ndobva watsanangurawo shuwa kuti ndo mafambiro yawakaita. Saka ava wakanga wakadimburwa Ruoko ndo kwainzi mukadzi wavo ndiye akanga aporofitwa zvinhu zvipi. Secret iyo bva waiudzawo murora bva audza ava. Saka ava wakatya kuti ini ndikabuda pachino ndaudzawo nemurora wangu. Nyaya yachona muridzi wetsananguro ndiye akaudza murora uye. Ava bva pawaomera kuti wapatsananguro wakuti inini ndini ndakavaudza. Saka nekuzoongororwa kwakaita nyaya mambo bva wati imimi mune mhosva mabatwa nemhosva. Munofanirwa kubvisa mombe muchipafungisa itakwanisa. Saka ava nokushayiwawo mombe wakabva wangogara ubva wagara hawana kuzoenda kwa mambo. Saka ndo mamiriro akaita nhau nokuti iwo amainya kuporofitwa. Wakaudza murora waudza murora uye murora bva ava bva zvawaremera kuti andiudza murora wangu purazi kwairi kuenda nyaya tine hukama. Saka ava waridzi ava wemurume wachona wakunzi akadimburwa Ruoko havana kuzotoya nepadare pacho nokuti wakatoziva kuti ava vachazobuda chokwadi kuti wakaudzwa uyu akabva tsananguro dzakabva kwavari.
ndo mafambiro akaita nyaya semazviro andi kuita. Saka asi kuona kwenyuwo imimi hamusi kuparticipate, hamusi kutora part, vari kunyeperwa here? Inini kuona kwangu handina chokwadi nazvo, nokuti nditori munhu wokuti kana kupostora handiende, nditori munyika zvokutoti ava vamwene wangu ndaitodawo kuti wazvichenura wabve munyaya wakangotaura kuti ndakaudziwawo uyu ndiye akaudziwa nawarizotsanangura awaibva wabuda munyaya, but pakawaomera wakaramba achingoti inini ndokumbirawo ruregerero nezvandakaita zvipi izvozvo. Asi mupostori wokupatsananguro mazwiro amunoita munhu anogona basa rake here kana kuti ndevaya vokuda kurwisanisa vanhu? Inini handombomuzive nomupostoriyo, handimuzive nokuti pazoto pachona handisipo. Iwo wawawa hameno kwawaienda wakazopfurawo nopapi neipapo. Saka hapana ari kuziva muprofita wacho. Pamwe iyo ndo wangatoziva kuti zoto racho nemusoro rakaitiwa muprofita anga ari mugwanza ndinhingi. Ndomafambiro akaita nyaya yacho. Alright. Nyaya iyi pandakainzwa yakataurika sekudaro ndandisipo zvamundasvibvawo kwandabva pandangotsananguriwa kunzi ndizvozvo ndikati nyaya idzi dzinoendesa kudare mangwana dzinoripisa. Nyaya dzipi idzodzi? Nokuti ndakazoita kudaidza wadzimai wangu paroad apo wachiperekedza washawa wachiendawo kuti abva kuwapa mari yebhoro. Saka pandakavadeedzapo wakatoya kumba wachitonditi munogondidaidzirei pano wakadzi yangu. Ndikati aiwa wakadzi, mwe nyaya dzachona dzinoitika kana muchitaura vanhu wakadzi, umwe anouya nyaya yake kubva kwouya oitaura newe, mangwana inozogona kuzobata futani iwewe maakutongewa mudare mozonzi bhadhara mbudzi kana kuti mombe unozoitora kupi. Inyaya dzakashata. Saka tangoti garei, ndinofunga pakangoita zuva 1 mangwana yachona bva ndatozoti ndikubva kumhiru pandadeedzwa nasisi wangu pamhiri apo. Sisi wangu iwawo ndiwo ana baba wavo vari kunzi wakaita zvipi izvozvo. Sisi waibva wandibvunza ndibva wanditi endai munondiudzira muroora wangu munomutsiura kuti handidi kunzwa nyaya dzakafanana nezvo. Ndikati aiwa tatombobva kutaudzana nenyaya ipi iyoyo. Saka zvakutoda imimi ndowadeedza wouya kupi kunoku motaura mese ndiripo. Bva ndawadeedza pataenda kwatete kwekwe, bva wabvunziwa, bva wamboda kutenderera, bva ndati unoona nyaya inoda kubuda sezvairi. Munhu akutaurira iwe sekutaura kwawandiita kumba uchindiudza kuti ndaudziwa naashawa kuti zvakati, ndo zvaunofanira kungotaura kuti zvinhu zvibude pai pachena. Saka wibva zoti shuwa ndakaudziwa naashawa so washawa waibva wazodaidziwa. Ndaenda sezvo ndiri sabhuku bva ndawadeedza bva ndaenda na patatongana nyaya yezi bva wanditi wakutendera tiri mumba mumwe takazobuda nawo panze. Pandanzi sabhuku endai munobvunza munhu wenyu muri panze ataure paamire chaipo. Patabuda panze ndiri 2 naashawa. Mukutaura kwangu inini ndichitaura naashawa bva wanditi no wasabhuku panyaya yandakataura inini shuwa ndakakanganisa, ndikukumbirawo ruregerero, ndinovapa hangu mbudzi nezamu. Ndikati alright. Ndo pandakadzoka nawo mumba ndichibva ndasvika ndichibva tataura nawo mumba mwe ndichibva ndaudza vanhu vatatitonga nyaya nasabhuku karonga. Sabhuku karonga akati nyaya ndizvozvo. Ndo pandakati nini nyaya yedu iri kuda maminitsi, nyorai pai pabepa tsvagai bhiro. Papatowa bhiro ndo pakatanga kunyorwa maminitsi. Maminitsi aya ndiye atakazokwanisa takazotoenda nokupolisi. Polisi inini ndatomboti kupolisi musaende, nokuti polisi inogona kuti nyaya yenyu inoda sabhuku kana kwachief. Kunoko haisati yakusvika kuno. Tikati alright. Patachienda patagara pasi nokutaurirana kwataita patangotadza kaneka kunzwisana bva wachinzi imi chiendai kwasabhuku. Magara kwasabhuku motaura nasabhuku. Sabhuku ndiyo chizoenda nemochizonokumbira kunokumbirana ruregerero kupi uku. Saka pataimu yandandakawamirira kuti wauye tiende kwasabhuku, kutiende kwasabhuku karonga uku tichonokumbira ruregerero kuvanhu vanga wataurira mashoko eya havana kuuya. Ndakuchitoitawo kuteera futi. Ndikati ko ndochiita kuteera here panyaya ini ndini sabhuku, ndochiita kuteera yazviite. Ndo patakazoti taenda kwachief, nyaya yaenda kotulikiwa. Bva taenda kwachief shuwa nyaya bva yataura. Ndo payakazoona nyaya ichizoenda kunogwira kuna ashawa. Yagwira kuna ashawa bva wanzi pambudzi yamakange mataura imimi hazvichaite, fungisai takwanisa ati ndikuda iri mombe. Saka tekuda mombe yacho kuno. Saka bva wachinzi kwai ndikutsvaga. Kubva mukutsvaga mumwe hamuna kuzokwanisa kuzonge zvakazonzwisa. Takwanisa fungisai akanga atoburitsawo $50 yekuparadza madare kwachief achinzi nyaya yako yapera, mombe iri kuuya. Saka mombe haina kuzouya kusvikaona nhasi. Bva yandogarawo nyaya yakadai kusvika pari nhasi. Nai Mandlovu,
Shumba. Ningade kubvunzawo hangu kuti ndikakuti iwe unoroya. Unobvuma here? Andivume. Nyango ndichiroya Shumba andivume. Azvite. Ko inini mubvunzo wangu uri kuti hongu vanhu vatsika asi muchirungu vanoti where there is smoke there is fire. There is fire, very true, very true. Kuona utsi. Pasina shiripo. Pasina. Ongonangwa. Toba kunanga Shumba toti Shumba mune Ruoko. Kweiwo mapatsi emwiri akawandisa sei asina unzo neziso. Sevaya kunzi. Ane ziso rapamunini vakatsikwa negonyeti. Azvongonzi neRuoko. Sei pamapatsi ese kungopatika munhu wakunzi une ruoko. Une ruoko rwemunhu. Munhu wachona asitori mpenyu. Munhu mpenyu. Munhu mpenyu. Iwe une ruoko. Ongo ameno toka itidzwe. Iro gowa rinozviita futi. Panogadzirwa bridge pasina rukowa. Ichokwadi ndanza wangu wachitsanangura vachitaura kuti ndingakazoudza ningi. Saka zvinowanikwa. Ngatolakala muLezimbabwe. Vachele. Akuyatholakala liqiniso lelo. Ukuthi indaba ingaphomba ukuhamba nje sikusukele wena sithi ulesandla somuntu. Wayesingaqambanga ukuthi ulelihlo. Kumbule ulengalo kumbulo nyawo. Indaba yankhona inzima kakhulu muLezimbabwe. Asazi ukuthi lina lithatha njani, lijaja kanjani njengoba lizizwele bonke bekhuluma. Unebhutsu yangu mbeg mako. Bhutsu ayinabasa. Bhutsu ayinabasa Shumba. Asekwadze muLezimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.